Thank you so much, viewers watching here on Sly Media TV. With me here is a family that live in Tafara. We are here to speak with them because of the challenges that they have. As Sly Media TV, we are moving in the vision of our President Idi Mnangagwa, which says, leaving no one and no place behind. Yes. Why am I saying this? There is a social responsibility which is supposed to be taken by government organizations like the social welfare, and at times they are not able to do that. However, as Sly Media TV, we go around to those places where the social services has not been able to give help, and we seek the help to the Zimbabweans that are scattered globally, so that we appeal to them to help on issues that we think they can also give a hand. So I'm going to be chatting with this family to understand the nature of the problems they are facing at the moment, how far they have gone in terms of seeking help, and their social welfare in terms of their day-to-day living. My name is Professor Tofumana Isimbi Yebasa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndikaitange kutaura naAmai. Amai, makadii zvenyu? Ndiripe makadii. Tiripo kunoku kwakadii? Aiwa kuri nani. Naika. Tauyawo isusu. Nekuda kwemwanakomana wenyu wamakagara nayo. Anonzi ane zita rezei? Anonzi Tawanda Kamwendo. Tawanda Kamwendo. Ane makore mangana ekuberekwa? 23. 23. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Tanga tiri kuda kuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti muri kupi kwacho kwamunogara? Ndinogara kuOtafara pa1090. Otafara. Munani? Muna Katondondo Crescent. Katondondo Crescent. All right. Tinokutendai nokuti tendera kuti tigone kuti taura nemi. Vazhinji havawanzoda kubuda pasocial media nekuda kwekungotaura nokati kuti dambudziko rangu ngarivi rangu risaonekwa neveruzhinji kunzoku. Saka kutanga nokukutendai nokuti wanisa mukana kuti titaure nemi nezvemachallenges amunosangana nawo muupenyu. Takanangana neupenyu hwamukoma Tawanda. Ngatitangirei kubva pekutanga. Muchisununguka mwana makasununguka zvakamira sei? Mwana ndakamuzvara zvakanaka. Ndamuzvara muri muna October maswa 13. Bhatatu atoita normal birth zvakanaka. Ane 2.5 months muna December. Ndopatakatanga kuona kukura musoro achisikachakwa neheti. Ndopandakatanga kuzviona kuti ari kukura musoro. Ndokubva matora matano api kubva ipapo? Ndaenda kune mumwe mupostori. Ndiye akatudza tikati mwana wenyu inonzi aita mvura musoro, imvura musoro, saka zvitoda madhokta. Saka taenda pana dhokta anga ari pamashops apa pedu paOtafara apa. Patasvika ipapo ndobva toti mwana wenyu aita inonzi hydrocave yemvura musoro. Saka unenge usingazvinzwisisi. Ndobva azotirefera zvida kuenda local clinic. Pataenda polyclinic kumabvuku. Tabva ipapo ndokuzoenda bvatarefera kuti tiende kunonzi kuHarare hospital. KuHarare hospital ikoko kwakaonekwa. Harare hospital yacho yanga isina madhokta by that time. Ndobva zvanzi chiendai kuParenyatwa. Pataiswa futi kuParenyatwa. Taenda kuParenyatwa ikoko. Manga muri muna December. January, February, March, April, May. Akazoitwa operation. Akaitwa operation. Wozi dambudziko rake ane tsinga
nekabloka takaita infection pamusoro saka dzimwe dzinopinza mvura saka inobudisa yacho ndiyo yakabloka ndosaka mvura yekuramba ichizara musoro saka nguva yayo kwakusa madhokta tichingoenda everyday tichingoenda Tuesday yega yega ndokwakune clinic yeneuro vanoita maopaya vanonzi neurosurgeons pataenda ikoko tichingoenda kusvika taita 6 months kusvika mwana ane 9 months tichienda ikoko ndopaakazoitwa operation achiswa chanti anayo ndeanayo upenyu hwese. Shanti inonzi inofana kuita sei? Shanti iVP shanti inonzi VP shanti. Saka tsinga inoendesa mvura musoro inoendesa. Saka shanti yako yekuita tsinga inobudisa mvura musoro. Sando yakubudisa mvura. Neti yekubudisa yakabloka. Zvichiraudza kuti yakanga isingakwanisi kugadzirika kunze kwekutesa iri artificial. Alright. Takumbodzokera kumashure ikoko zvekare. Makazvitambira sei mazuva makasangana nazvo kekutanga muchiona mwana achitanga kukura musoro? Mazuva ekutanga acho kuti yanga iri festival yangu izvanhu zvakaoma saka ndaingochema ndichitotya ndichitozvitya because musoro wacho wanga wakakura uchikura daily masaka anga aita zvekunyora muzasi umu aingosara kadikidiki so saka vaiti masun setting eyes madhokta aiti masun setting eyes zvinoita zuva karana kunyura zviya zviya ndozvanhu zvaaita maziso ake saka ndaitya but murume wangu akazvitambira anga akasimba ndaitoniperekedza kuchipatara saka mumwe musi mbanazoenda kuHare hospital maiwe mbanazoona mumwe mwana anga ane musoro unenge watermelon riri hombe riyari akakura paiti abva vatobva kugoko vachiya kuHarare kuzosika green ndopandakatanga kudzikama manje ndikati ina ndichatye because ndatoonawo izvi mwana aitofamba akatsigirwa musoro vakatoisa repa kuti mwana aberekeke ndopandakabva ndangozosimbawo tapedza kudaro apedza kuitwa operation iyoyo achiswa VP shandi takabva tandiende kunonzwi CRU kuHare hospital ndobva taswa CRU ikoko saka vanoisa maworkshop patatoita workshop kuona mese mune vana vane musoro dzakadaro munhu achobva atoti ndimuri kuzviona uyo anobva kwakadai uyo anobva kwakadai saka vana venyu havana kuita sei saka iwe uchifunga unenge kuti mwana akaita sei akaroyiwa saka nani mukuona vana vanobva kwakasiyana saka ko muroyi uyu ndiye akaroya mwana here uyu ndiye akaroya mwana chingori chirwere chiripo zvinoita sei zvinowanika ndopandakatanga kungozvitambira ipapo. Asi imi mazozvitambira handiti vanhu kazhinji kaipo pano paunenge uchinge wasununguka vanhu vanouya vachizwa kuti maita Tawanda makorokoto pamaitwa makorokoto emuchiziva kuti makatarisana nedambudziko iri mainzwa sei? Ndakanga ndangozvitambira because chete paakatanga akazoita takazomuona ane 3 months akutoita 3 months saka izveudiki izvi tatoitwa makorokoto ndofuka kudhara nekuzofamba hedu zvanzi ndizvo zvitanda kuzvinzwisisa. Asiwo community ichikuona imi nemwana ari kurarama aine urema hwakadaro aine musoro wakakura usingaenderane pamwe nemiri wake panguva iyoyo vanhu vaiitiwo kudi? Tawanda chita inini mulaim kana kuti mucommunity ndaiwira ane vanhu vakawanda so Tawanda aitombotorwa ari mudiki saka vanhu vaitomutora vaitoenda navo vaizvinzwisisa vamwe vakazvinzwisisa kana hama dzake dzakazvinzwisisa kana hama dzedu isusu dzakazvinzwisisa saka ari mudiki vanhu vaitomutorawo vachitoenda naye neuche aisatombogara panapa aifambiswa saka ipapo panyaya yekuti achaona ndosaka ndisikachamuisa hangu kunhingirekeni nekuti unozoti unoshaya kuti hauzooni kuti ndaitwa chakadai nanhingi saka nyaya yekuti akazotanga kusaona inenge anga ane ma11 years inenge akaita ma9 years ndopaakatanga kusaona izvo takuti ane 23 zvatomukara almost 12 years asikaoni saka iro dambudziko rekusaona iri makamborifambira zvakare? Ndakaenda kuna Kaguvi sekuru Kaguvi kuParenyatwa saka vakangoti vakanditi
hazvichagadzirike agadzirike ndozvaakandita chiremba wacho wandakaenda unoona ipapo saka ndobva zvatongondinetesa kuti achaona panatongo neti aitoona pesa apa saka ini ndakaona ndichimupa spoon kuti adye porridge ndikaona munhu akutsvanzvadzira muplate house kuona spoon ndikati uyamuone baba wacho ndikatawanda kuti achaona ndobva ndatoshamisikawo nekuti achetese achaona ndobva zvanzi endai naye kusekuru kwaguru mbataenda naye ikoko paasvika kusekuru kwaguru saka vanhu vacho havana ndofa kwakune strike futi yemadoctors saka haana akangoti achaitese hazvichagadzirike ndozvinoita vanhu vane hydrocave pana kuti handizvozvo. Makazomboti paakanga achiri kuona ipapo Tawanda aenda kuchikoro aenda pane inonzi Shingirai Trust ndo kwaienda kuShingirai Trust iyoyo akasvika chii ndofanira kugana akasvika grade 4 zvekuti akanga akutogonawo kunyora mazita ake achiri kuona vazopedza ipapo kuti aziva kuti haachakwanisa kunge achiona. Tinoona kuti vanoona jairo zichiri kana kuti maassociation anoona nevanhu vanorarama neupofu vanozenge vachienda vachinodzidziswa zvinhu zvakafanana nebraille chichi kwakamboitwawo effort iyo haina mboita kana kuzvitsvaga kuti chikoro chacho kana kwakutrust kwaanga ari ikoko vanga vasingaiti here zvebraille havanamboita izvozvo. Alright. Vanhu vanotaridza vanhu vanobatsira vanhu vakaita sei vanerera vanotambudzika vaivai ndofunga ndodonzo ravo iro. Alright. Baba vari kushanda baba vanoshanda zvavanoita vanoshanda seasonally zveseason zvazvoti vakaitawo 6 months kana 4 months ndokushanda kwavo. Mati mune vana venyu vangani? 4. Vana venyu 4. Alright. Vakomana vangani mani? 2 boys ne2 girls. Vainga zvakaringana. Alright. Vamwe vacharudzidzawo zvakanaka. Alright. Mumwe wacho musikana akapedzawo level yake last year anoteerana naTawanda kwavo katumwa mukomana anonzi junior ari grade 7 kwakati kamukasi kasvika ECDP. Alright. Ndiye here mwana angori nedambudziko iroro rehaikle? Kuti tichitarisa kumhuri yamakabva imimisa amai vake kana kuti kwababa hakunawo here vamwe vakamboita condition yakadai yakangotangawo? Ivo vana chiremba vachitsanangura vanotsanangura kuti chii chinokonzeresa kuti zvizosvika pakuti mwana akure musoro vane experience mukutaura kwamukuita kuti makatomboungana vanhu vanga vaine vana vakadaro vega vachinzi havana kuroyiwa vanoti zvinokonzerwa nei? Vanoti anogona kunge akaita infection kana kuti anenge akatozvarwa asina kusikwa ane tsinga yacho asina anogona paanosikwa paipe anenge asina kuitwa asina tsinga inorasa mvura yayo. Alright. Tinoziva kuti kana zvasvika pakadai imimo munoenda kubasa here? Inini aiwa kuita mapinda uko tongobata okiyakiya munokiyakiya nezveindigokiyawo tongoitawo tengesa taurai kana hapana chinoshoka hanzi naPatrick Mukwamba usambonyara basa raunoita angoti wamapart time vaya ndozvatinoita isu ekuita sei kuitira vanhu mabasa chichi kana washing vada kuwachirwa kana usakurirwa ratasesa. Alright. Izvi zvokuti mubatsiranawo naBaba panyaya yekuchengeta mhuri. Saka pane baba munogara ndepenyu? Panapa pamba pevabereki vemurume. Vabereki vemurume. Iye varunzi vangani imba? Itu. Saka munogarisana sei? Mune vana 4 vakomana vairi imimi nemukomana wenyu vasikana vaviriwo ipapo vatori ma1 nezvatoita isusu vasikana vanorara umo handita inini nababa vacho mubedroom Tawanda manje anobva arara kuti imomo mubedroom imomo saka mukomana wepana bamunini vake vanogara panapa sando vanorara naye mukebeni
umomo. Alright, pakanaka. Tiri kuda kunzwisisa kuti nezvazviri izvi nekuda kwaTawanda, matambudziko amuri kusangana naye pakumuchengeta iye ega personal ndeapi? Alright. Inyaya kuti nyange pakaitika chinhu haukwanisi kufamba kana zvekunogara madays ungoti kwaita nhamo kunaitwa chii anenge ari mawani pakufamba kwacho. Bhozi Tawanda wacho munhu anozviitira, anoita pamba, saka anoda nepi changing, anoda kuchinjwa. Saka uyu womusikana mungu wababa vacho anenge asipo, saka ndonhengerekero racho nemapamba ake. Mapamba munozvitengera toti nechiko iyo mapamba kana muchatenga aya ari kudhura zvakadii mazuva ano? Anoita chazozvinoita mari kupa nguva yamune musina mapamba iwo munoita sei? Tinotoisa plastic nechigumbezi, toita magumbezi ekubharira aya, chibhara gumbezi obva waisa chipisi chacho, oisa plastic pasi, otoisa pasi, obva ngomuchinja wakutonowacha, obva wachinja wakutonowacha. Nokuti chinoenda pasi, chinoenda pamuviri wake chigumbezi. Aiwa. Unoisa unongoisa netrauzi kudaro, unongopfeka trauzi rake kudaro. Pasi apo ndipo unozoisa plastic nechiblanketi. Asi zvinenge zviri right zvakamunakira kuita sei? Zvinhu zvakamunakira ipamba right, pasina zvokuti chigumbezi kana kuti plastic. Plastic manje haizomupisa here? Aya pane gumbezi pasi, handitongoti haapfeke sachi, handitongoti ukawaridza zvepasi zvegumbezi rake repasi aya, obva watora plastic obva waisa pasi apa, obva watora chigumbezi chayo obva waisa pasi, obva utongomuratidza kakadai so. Alright. Kana mamudaro zvinoti anenge asina kugara pawheelchair? Ndo pane kana ada kurara kana zvaada kugara kana adaita sei. Alright. Tinoona kuti kudambudziko irori ndo rakazokonzera zvekare kuti asakwanisa kunge achifamba. Kubva ari mudiki akazombokwanisa kana kuti kumira here kana kuti kufamba? Haana mbobvira here because musoro wake wanga wakakura, saka waire maitogara wakaririka kudai so. Saka haana mbobvira amira. Alright. Saka akatanga kushandisa wheelchair yakura zvakadii? Ndifunga akumacheko saizi yekusaberekwa ndokoma saizi yekusaberekwa ndii? Akunzi akuremawo patika vatapiwa wheelchair. Alright. Saka kubva ipapo mawheelchair munawana sei? Mawheelchair because anozvika pakusakaraka. Nekuti mawheelchair anonetsa. Saka pane vana vanotondipa vakangwawanawo obva kuti mai Tawanda uya mutorewo, ndo handisandambopiwa wheelchair kana neumwe. Taona vane mwoyo wakanaka vanokupa iwa. Pane vana vanogara mutafara muno, vanogara musoroko, i3 vana ivavo. Saka vakangwawanawo wheelchair, vakangwa obva kuti mai Tawanda uya mutorewo. Ivo vane vawanako? Ingawa ne mwoyo wakanaka. Aya vana vanondita kana bosi ndatone 2-3 mando ngopiwa nawo vana ivavo. Ivo vanoshandisa mawheelchair? Vanoshandisa mawheelchair vese. Alright. Mukutaura kwamushavati? Saka zvavanoita kana mamwe acho anenge ari mahombe kwavari because saka vanenge vachidawo vanovanzoita madiki, saka aya mahombe ayo vachitupaiwo Tawanda. Saka mai change atosakara anga asitorina. Vane mwoyo wakanaka varikuita zvakanaka. Ane mishonga here yaanonwa Tawanda? Haana. Alright. Paakanga asingakwanise kufamba, pane here zvakambotanga kutaurwa zvokunzi pamwe akaenda kana kuti kufizio zvinogona kuti mabhonzo ake asimbe agone kumira aitoita physio. Akatongokura achiita. Ndakatozongotadza kuenda naye ndofunga kumachiko kuma 15 years ndofunga ndopanga asingachaenda, aenda kunoita mabhuku. Pane veCRU vanouya ikoko vachiitisa vana ma exercise.
sandokwaina ikoko pane zvazvaibatsira here muchiona imimi kubva zvinani kuti ndokuti akwanise kudya anotodya ega anotoita zvese anotoita zvese ega dzinokambura hadzo chavachaigone kukambairawo nekufamba nekuita sei but kudya ndokwakatotibatsira kuti anodya ega nekugarawo apa tataura nyaya yemapamba handiti then tiri kunzwisa kuti mushonga hapana mushonga yaari kutora pane zvekudya izvi ine mhuri yamuinayo nabasa rinaBaba risizi nawo muri kuzvikwanisa sei? Ipapo ndo panotinetsa kuti pamwe papo pakatiomera anenge ari mawano kungodyawo kongotiwo ndizvozvo musitadya mangai makusini edu tadya zvakadai so neti izvi zvazvakawo kune social welfare makamboiaprocha? ndakamboenda taudzwa nevanhu vekusiyara yokuti endai kusocial welfare patatonyorwa tsamba kudhara ndofuka tatone makore mangani vakati wandei tapedza ndobva tambopiwa chibage ndofuka ini pandakapinda ndofuka ndokaita last month yekutopiwa chibage chinopiwa nesocial welfare chacha mba zvavhariswa ndobva zvanzi tivhure makadzi enetwani so mba taita makadzi wayo ndofunga ndakangopiwa handizivi kuti takapiwa mari iyo kana katru chaiko zvazvatongopera mazuva yanga iri mari yamaipiwa iyo yaiswa mufoni ndichamboziva kuti inge iri mari asi yanga iri shoma zvakudaro yamubva makanganwa inge iri shoma yaitenga iko hapana yanga ari mabhondi inge nguva yemabhondi yaive yekubata bhuku saka pampasina samba zvanzi enda munogadzirisa tichingoenda every time tinongoenda kunetwani kwacho kunogadzirisa but hapana zvinzi makadzi akuita mari makadzi akuita kusvikana nhasi asati amboisirwa izvo zvikuru kunzi dai kwakuri kuti muri kukumbira rubatsiro rubatsiro rwei rwamunoti imimi tiri toda kubatsirika dai kwakunzi social welfare yacho iripo chii chama muchida kwavari? inyaya yechikafu iyoyo nyaya yekuti tikatoka mari kekuti titengewo chikafu waitawo mari iyoyo waitawo tumabhindo kumosati dai zvikwanisai waita kuti uchikwana kutengesa kuti woona mari yekuhodha uchitengesawo kasiyawo iso Tawanda kupanze kwakuita unogara parodhi uchinotengesawo zviri nani ndiri kukunzwa ndokuti tiwane zvikwanisiro zvinodiwa nevana tiri kukunzwisai hongu tinoziva kuti makazvigamuchira zvekuti ndo zvamakapiwa naMwari asi zvakaoma sei kurarama nemwana anenge ane machallenges akadai? zvakaoma zvikanyanyisisa because mune rimwe zuva ramakambochema here nekuda kudambudziko? zvinoitika because pane vamwe vanhu nyange mumhuri chaimo hamuna kunzwisisa kana kuti tongoti watadza kana kuenda kufunction unonzi kumai Tawanda sei vasina kuya munhu asikanzwisise kuti une mwana akaita sei akadaro zvototi achitori mudiki vana vangu vachiti vadika taitosiya tatobhadhira munhu kuti sarana Tawanda takuenda kukaita sei wakadai so imbouyawo sarana Tawanda ndo zvataita saka izvozvo izvi zvaakuita sei kana kubasa kwacho chaiko akura plus kuti aone munhu anomusumudza kunoisa panze apo oziya akambaira aite sei hapana anomunhingirikina akura mazuva ano saka munhu anokwanisa kumusumudza achimunhingirikina plus munhu angachinje pamba remunhu akura kudai so zvinonetsa ipapa paanogezeswa neni kana baba ake varipo ndivanomugezesa zvinokuremerai zvakadii musamai kugeza zvakaoma nekuti kusumudza kwacho kubva kwatabva naye kudhara uchikusumudza saka musana chaiva unotorwadza kuti
nemunhu akaenzana newe akaenzana neni pakureba saka kusimudza kuti munhu akadaro uchimisa panze uchimugesa womuita so zvinhu zvakaoma iyo zvinohacha hanyarere semunhu kwauzvo anotonyarawo nazvo kuti wakomana plus munhu akuraka vanhu vekushevha wokuita sei saka zvakangooma but hapana zvekuita baba vacho umwe musi wane mazuva mamwe ane vari kuubasa saka kuti vaite izvozvo zvakaoma zvino hazogarika ane tsvina nekuti muri amai vake munotongopesera matongobata chimuchinja nekumugeza vamwe vamunosangana navo vama muchitaurawo huku munombotaurirana mune muchitaurirana kuti dai hurumende yaita sei kwamuri nevamwe vese vane dambudziko rakafanana neratawanda dai hurumende ichiti kana vanhu vava vafanira kupiwa pekugara vachiona kuti vanhu vagere sei bcause zvakafanana takatomanikidza kakapapapa dai vachionerawo kuti tinodawo pekuita sei pekugara parichi kana mvura kana chii kunokuta fara kunonetsa mvura but hazvimbotariswe izvozvo kuti vanhu vari kurarama sei chikafu chii zvakaoma kuma MP nemakansela ekunoku vanoziva nezvedambudziko renyu vanoita wanda makamboedza here kuti munotaura navo muchiti kana tipewo kana wheelchair kana tipewo chikafu chinogoverwa vanhu kana kuti iwo ma-MP makansela iwaya emunharaunda ino zvevanhu vakaremara hasandambonyanyoona vachinhikirikinwa ino vachipiwa ino kandomonzwa zvechembere vanhu vakaremara handisati nangu ndambozvinguva denawo tinhai ana kansela ino tinoona zvichemo zvedu kusocial sekudzimba dzavo totsvaga adresi yavo nefone number yavo tambozviedza but ndazandambozviita ukuita sokuti nofunga vanhu vasingatangiki hatiti ndoona senge vanhu vasikati vanombozvitarisa here saka ndaiona senge vasika hanya nazvo asi mavhoti vanoada ii muchitoisawo vhoti saka zvakaoma chaizvo Tawanda uri sei? Sure. Une makore mangani? Yes, 17. Une 17. Kwane 23 ndiani? Hapana. Alright, iwe unonzi Tawandani? Tawanda. Kuchikoro wakamboenda kuchikoro? Hausati. Saka kunyora wakadzidzira kupi? Kunyora? Hauchazivi. Ndiani aunofarira anoimba? Anoimba aunofarira ndiani? Hapana. Kila ti unomuziva? Anoimba masongs ekuti chini? Ko iwo kambo kaunofarira ndekekuti taura neni kani pane nyaya yawangoda kundiudza ndeyekuti chii? Alright, kana ukakura uda kuita chii muupenyu, basa raunofarira kuita iwo? Basa? Uda kuita lawyer? Uchimiririra vanhu? Alright, unenge uchimirira vanhu vakaita sei? Nehurema. Kana kuti ndiye uchidzeka ndiwe uri kundiudza unenge uchimirira vane hurema nevanhu vakaita sei? Vanhu vanofamba. Iwo chii chaunofarira muupenyu kunze kwekuita lawyer? Farira kuti inishanda. Uchishanda? Imbondiudza basa raunoita. Indofarira basa remakuwa rekuita journalist anotora nhau. Iwo unofarira basa rekuita sei? Yotora nhau. Ukuda kutora nhau futi?
saka tiri tu watorwa nabasa tofamba tichitora saka imwe nauya wakambonzwa kunoku ndeipi yezvinoyera zvinotyisa nezvinoshamisa wakanzwa nyaya yekuti chii ezvinoyera challenge mangu taiweya ndandiri kuchikora chandicho ushamwari yako anonzani paunotamba naye viola alright viola musikana kwa ibhebhe rako here kuti ishamwari yako ishamwari yako une bhebhe here anonzani alright aiwa zvakanaka saka amai vane muroora ka aiwa ndafara kuzviziva amai vanga vasingazivi nyaya yedu tiri tu handiri alright iwo uda kundiudza kuti chine basa rangu randeita here kutora nawo izvi rataakuita tese tiri tu basa rangu dangoti maita zvakanaka maita naika aiwa tinotenda iwo rubatsiro rwupi rwauda kukumbira kune vanhu vari kunzwa tichitaura newe kudai nekuti chikonzero chatainga panapa ndechekuti tinzwe kuti iwewe chii chaunoda kuti vanhu vakutengere kana kuti vakuitire ezinezi dangoti munitengere chinhu chese chamukwanisa aika kana imba kana evening chinhu chamukwanisa kuita alright kana motikari unotombokwira makombere ezinezi hawakwiri asaka unotoda mota yako ivo nadhiraivha wako achikuendesa kwaunenge uchida kungoendawo iko havere alright aiwa tiri kuzvinzwa ndosaka ndauya panapa nhasi kuti ndizonzwa kuti iwewe zvishuwo zvemwoyo wako ndezvipi nezvinoda chi nezvinodawo amai zvaamai ndezvavo asi zvizhinji ndee ndichida chi zvako iwewe ko hembe munongonditengera tokutengera alright saizi wakuiziya here unoiziya here saizi yako size 6 aiwa ndiri kuzvinzwa ndiri kuzvinzwa aiwa inini ndafara ndinoti pane zvimwe zvangauda kundiudza here zvauri kuda kungofarira kungonditaurira sevanhu vari kungoitawo nyaya yavo uda kundiudza kuti chii chinhu chandoda kungowedzera kuti ndongotenda kuti maita zvakanaka naika aiwa tinotenda unonamata herewo unonamata kuna Mwari minamato yako mumwe ndeyekuti kudi imbonamata katimbonzwa takateerera naabhiuri minamato yangu ndongoti maita zvakanaka nekuti maisimbisi tinotenda aiwa pakanaka munin'ina wangu aiwa tinotenda amai imimi kana kune vanhu vari kuda kukutengerai mapampasi kuti vada kubatsirai pakuchengeta mwana kana kukutumirai mari tinoziva kuti kuna vanhu vari kunze kwenyika vamwe vari muno muzimbabwe adresi maitaura yepanopamba kuti vanoda kuuya physically vanogona kuuya munobatika sei phone number dzenyu kana nedzababa dziripo here whatsapp number yavo 0772 562812 panobuda zita rekuti chii Nicholas Kamwendo ini dzangu dzinoti 0773 502863 Juliet Mugiyo but naBaba nokuti kuti Nicholas Kamwendo handiti mashoko enyu ekupedzisira kana kune vakuru vehurumende kana kuti kumaZimbabweans ari kuona chirongwa chineichi takanangana nerubetsero rwezvinhu zvese zvamataura panapa nati kuti dai zvikumbiro zvedu zvichisvika vanhu vanenge vazvionawo vanenge vazvinzwisawo mwoyo yavo worebesawo maoko avo zviri nani towanawo kubatsirika nekuti pane shure dzedu dzakawandisa dzinodai tabatsirwa zvakadai singe pekugara ndowonyanye nezvibatsiro izvozvi ndizvozvo isusu veSlyMedia TV toda kukutendai nekuti tendera kuti taure tese nekuti vazhinji vari kuviga vana vakadai
vongoti dambudziko renderamo, asi mabvuma kuti mutaure nesu mubudewo pachena muchitaura nemachallenges amakasangana kubva pakuzvarwa kwake kusvika iye zvine zvaane 23 tikutaura kuti Mwari vachamuchengeta zvakare makore akawanda tichienda kumberi kuti tese ishu redu kuti tive nemakore akawanda pano panyika. Asi tiri kutarisira kuti tichawana shamwari dzakawanda dzine zenge dzakutifonerawo dzichititumira zvavanenge vakwanisa kuti dambudziko iri ritirerukire risangoita redu chete rekuaka mwendo. Handiti tinotenda zvikuru kwazvo. Ndinoda kutendawo mauya nevanhu vaita kuti musvikewo pano pa 1090 aida kutenda Mwari akuitire zvakanaka. Tinotenda. Retrodo sandadzima kamera yangu. Munogona kubvunza kuti pana bamba pawo andovati ndepa naBaba. Baba. We are free to ask kuti tomboti wawana kana kuti destiny yako anoda kuita kana Tawanda room yekugara panoita here. Because ndime question yekuti nogona kubvunza because takadai dzinoita. All right. Good one. Pane imwe futi. Ndachitwa ndisazofamba rwendo rwokuya kuglendero ndichidzoka. Right. Panapa mataura imimi kuti pamba pana sekuru. Nditi zvinova kuti imba yemunhu wese. Mumba mana akamwendo vangani? Itu. Chimwe chatinoda kuziva ndezvokuti mataura nyaya yekuti Tawanda muri kurara naye muimba imwe chete imi baba naamai. Saka tiri kubvunza kuti pane mukana here wekuti umwe munhu akauyawo destiny helper akati ndoda kuextenda imba ino kuti ive nemamwe marooms akawanda, pane mukana wakadaro here ungabvumirwa kuti ungatenderwa kana kuti inyaya ino yakambotaurika kare ikaonekwa kuti hazvigoni? Aiwa zvinoita hazvo nekuti vasara ndiwo baba vatawanda nemunina wavo, saka zvinoita hazvo. Naika. Alright. Aiwa tinotenda tangogara tangoziva. Ndaona kuti cabin iripo asi pamwe zvinenge zviri temporary. Pamwe kanzuru chaiyo inenge isingadi kuti mudaro. Asi kana ichikutenderai mataura nyaya yemvura zvinova kuti kana even mwakati wondoda kuisa ball anogona kuuya achiswa kuisirai ball kuti dambudziko racho rireruke pano kuti mugoswera futi muri kumvura kuball kuya remucommunity mozoya kuata mablankets kuita sei. Handiti. Aiwa tinotenda maika mwedu. Aiwa ndizvo. Timaita basa. Muri yeZimbabwe ndiyo inyaya yatanga takakubatirai pano pa Sly Media TV, iri nyaya inosuwisa, iri nyaya inosiririsa. Hongu muri yokuaka mwendo yakazvigamuchira kuti vararame upenyu vaone chikomborero chavakapuwa naMwari romwanakomana wanonzi Tawanda iye ane 23 years. Cabin ndiyo yamuri kuona iripo inorara mumwe wake pamwe chete naBaba mudiki, iyo anorara muimba imwe chete naAmai naBaba. Mazviona kuti Tawanda ato munhu mukuru, anotoziva zvaanoda, mamunzwa achitendawo kuti aiwa ndatendawo mandisimbisa, zviri kureva kuti ane zvaanonzwisisa maerenge neupenyu. Nekudaro tiri kutarisa kuti muimba imwe chete inorara vabereki ndo imba imwe chete yaanorarawo iyoyo. Akasvonora pakati peusiku akasangana nezvimwe zvakasiyana siyana. Munozvinzwawo sei? Tikuedza kutaura kuti tione kudzama kwedambudziko ratinaro nemhuri yokuaka mwendo hongu vakazvigamuchira, asi mukana uripo mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kuti aiwa toda kumutora tichimuchengeta, mhuri yakasununguka kuti zvakadaro zviitike. Kune avo vanonzwa vaine mwoyo wekuda kuitira mhuri iyi extension yepamba panapa, kuti pave nemarooms akawanda agone kuchengetekawo ari muimba yake, rumu yake yaanogara nemumwe wake. Manzwa kuti pane vakomana vaviri vemufamily yakamwendo. Izvi zvinoita kuti vagowanawo rumu yavanonzi iyi imba yevakomana. Mudining mune vasikana vari kurarawo vari imomo, zvikuratidza kuti panapa pane dambudziko. President vari kutaura kuti
hatifaniri kusiya chero nzvimbo kana nani zvake ari kuda rubetsero muno mukati menyika yeZimbabwe. Social services, social welfare yakaremerwa, asi tikatarisa mukati menyika yeZimbabwe hurumende yedu yapa vanhu mukana wekuve mafarmers, yapa vanhu mukana wekuvhura mabhizimusi akasiyana siyana, yapa vanhu mukana wekuti vabenefite mumamines. Vazhinji vedu vaane mamine. Kutaura kwatiri kuita kudai izvi taane hupfumi hwakaunzwa nekuda kweindigenization yakaunzwa naPresident Mnangagwa neve2nd Republic, vakaita kuti vanhu vari kuita mining muZimbabwe vaite vasinganetseke, vasingatambudziki, mabottlenecks ese akabviswa. Ndiko president zvekare vari kutaura kuti we don't need to leave anyone and any place behind. Ndo vana anyone vatiri kutaura navo vana Tawanda, ndo any place yatiri kutaura iyo kuno kutafara yekunzi ndo nzvimbo dziri kunzi ngati dzitarisei. Isusu vose vemedia tiri kupindawo munzvimbo idzodzo tichifamba munhoroondo imwe chete, munyaya imwe chete, mumantra imwe chete iyoyo, leaving no one and no place behind. Tasvika pano dambudziko tarisa kuvanhu vazhinji veZimbabwe vari kunzwa mutungamiri wedu achitaura kuti ngatibatsiranei, ngatibatsiranei. Pano paSlyMedia TV hatinyare nemi, takauya pana patichikumbira mari yemwanasikana watakaita naye interview ari kuPoland. Mari yaakataura yaityisa yekuti parudiwa 7,000 per semester. Pano paSlyMedia TV ndiri kukuudzaiwo muzuva ranhasi uno akawana destiny helper wake akatobhadhara mari yenext semester 7,000. Ari kubhadhara zvekare imwe yenext semester zvichingoenda zvichidaro. Akapledja kuti kusvika paanezenge asisakwanise ari kuzokwanisa kunge achibhadharira mwana womuno muZimbabwe anobva kuchiredzuku ari kuPoland akumubhadharira school fees. Tiri kuziva kuti kuna vanhu vakadaro mukati meino nyika yeZimbabwe. Tikatarisa zvekare takaenda kuchiweshe tikanoburitsa nyaya yaPrecious Tredemu, makamira nesu. Precious anga asina kana pekugara, adzingwa pekugara. Precious iye zvinezvi akavakirwa imba 4-roomed house kuchiweshe, akapuhwa pekugara naChief Makope pakazovakwa ipapo. Destiny helper akabva kuSouth Africa. Takatarisa zvekare chikafu chake chinosupplywa nemwe mhuri iri kuUK uko, ana madzimai Priscilla vari kuendesa mwana kuchikoro. Iye zvinezvi kutaura kwandiri kuina Precious akatorwawo zvekare nevesheltering arms community care iri muno muHarare inogara kuFalcon Park uko. Precious haachagara kubara, akatorwa akugara muhomu maanoitirwa zvese, haachaitirwa nemwana wake Ruth. Iye Ruth kutaura kwatiri kuita zvinhu zvakatorwa nefamily yamadzimai Precious pamwe chete nemhuri yavo, akugara kweko akudzidza mutauni, akabva kubare. Nyaya idzodzi dzakawanda pano paSlyMedia TV. Vana vekumushavati, mukomana mumwe chete nevasikana vaviri vanogara kuno kutafara, takambouya kwamuri tikati havana nyaya yemvura uye nezvikwanisiro, makavaisira tengi remvura, makavasingira borehole, pachine zvikwanisiro zvichiri kudiwa, sola iri kudiwa, pampu iri kudiwa, toilet makavavakira. Vazhinji vari kuramba vachikontributa kubva patakaita vhidhiyo rekutanga vachibatsirana nemhuri iyoyo. Ndiri kuzvitaura izvi nokuti vamwe vanofungidzira kuti tiri kungobuda tichida kungoexposa vanhu. Kazhinji kacho tinezenge tisingazodzoka kwamuri tichikuudza kuti taapa stage yakati, taapa stage yakati, asi toda kungotora mukana uno wokukuzivisai kuti aiwa makatinakira vanhu veZimbabwe, muri kuramba muchiita zvinhu zvakanaka zvakadaro. Takaenda kuGokwe. Tasvika kuGokeko kune musikana zvikare ane makore 23 anonzi Madhuwe Sharo. Upenyu hwake hwese haasati ambowana wheelchair, anokambaira pamatombo ari ikoko. Tichaita hurukuro naye zvekare. Takamboenda kugore rakapera muna February tikaita hurukuro naye, akave nechishowo chekuti ari kuda kuuya kuHarare. Tichiri kumutsvagira nzvimbo yekuti akwanise kunge achiuya kuno kuHarare. Takamboenda zvekare kuHoward tikaita nyaya yemwe mukomana ariko anoda futi zvekare wheelchair. Nanhasi wheelchair haisati yawanikwa. Saka ndiri kudzorera zvekare kwamuri nyaya iyi kuti munoti ini newe tine basa. Tisu tiri kunzi nemutungamiriri wenyika tinofanira kuve nechikamu chatinoita leaving no one and no place behind. Kuzviunza kwatinoita kwamuri tiri kuzviunzira kune vamwe vane mari dzigere, asi iyewo kai nekuremember kuti blessed is the hand that giveth. Zvonzi izvo ipa zvekare, asi kana Mwari waakukupa he will give you a double measure, pressed down and shaken together and running over. Zvireva kuti pamwe mari yavo wakachengeta iyoyo ukangotanga kuita chikamu kune vanhu vanorarama nehurema nevanhu vanoda help ivavo, unotoona kuti mari yako kunotora zvimwe zvinhu zvinongoita kuti iwedzere.
kana une vanhu vamwe vasina kubhadhara zvikwereti ukatanga kungoitira umwe munhu unotora zvinhu zvako zvakutotanga kufamba kana une nyaya dzimwe dzisina kumbokumirira zvakanaka muupenyu pamwe munhu ari kutsvaga mwana haana mwana asi ukangopinda muzvirongwa zvatiri kutaura nezvazvo izvi pamwe ndo panotobva mhinduro yani yako ipapo ndo panozobuda dudziro yekuti rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Ndataurisa zita ndoni Sylvester Tapfumane ndaperekedzwa panapa naAbi auya panapa kuzotiratidza kuti uye muzoona imwe hama yedu yatina yakabati naso tinoda kumutenda. Muchamuona mai manje Abi tichiita exclusive interview yake. Vazhinji munomuziva ndo vanachitaura vaya vana vanogara vari 3 vaya kuno kutafara. Tinoda kutenda Mwari neupenyu hwavo, zvinhu zvavo zviri kuenda zvichivandudzwa nguva nenguva naMwari achipindira muupenyu hwavo. Tine testimony, saka nokudaro rambai makatarisa pano paSly Media TV muchaiona testimony yevana ivava inonakidza. Ndosaka ndati ndigare ndakurumai nzeve. Fana kusubscribe nekushare program yakadai. Kana iwe usina chekupa asi share kune vamwe nokuti mumwe munhu anogona kuzopa. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.